Mweya mutsvene waMwari, garai muno mumba, burukai zvino nesimba. Uyai mweya, uyai, uyai mweya kufanana, kupenya kwezuva, vhenekerai mwoyo yedu. Onisai kuipa, onisai rushava-shava, nezvirwere zvose, titungamire panzira. Pane ndava tsvene, uyai serimi romoto, pisai mwoyo yedu, tichive zviteuriro kuna Ishe wedu. Chidzidzo chedu chanhasi chinobva pana bhuku raRevhitiko, chitsauko cha24 kubva pandima yokutanga kusvika pandima ye13, tichizvitorawo kubva mubhuku raKJV, bhuku rinonzi King James Version. Zvakanaka sei kuti tipote tichisiyanisa mabhuku okuverenga. Hazvinei basa kuti munoverenga NIV, munoverenga Bhaibheri dzvene muchishona chanhasi, Bhaibheri, mavhezheni ese iwawo emabhaibheri, Bhaibheri dzvene rina apokrifa kana kuti Bhaibheri rina apokrifa. Zvakanaka kuti tipote tichisiyanisa nguva nenguva. Amen. Asi nokuda kwekuti hatina bhuku rinonzi KJV muchishora, naizvozvo ndichangoenda kwandakadherera kune bhuku rinonzi Bhaibheri reBDSC rinowanikwawo paindaneti padandemutande. Chidzidzo chanhasi chinonzi mafuta nezvingwa zvaIsraeri. Chitsauko chaRevhitiko 24 chinotaurawo pamusoro pemafuta, chizotaurawo pamusoro pechingwa. Saka isu nhasi ngativerengei chete patiri kuda. Ndinofunga kuti tine nguva chete yamafuta, saka ngativerengei panotaurwa nezvemafuta togumira ipapo, toregedza kupinda mumwenje. Chitsauko 24 verse 1 to 16 ndopose patoda kutarisa, asi nhasi ngatibvei kusvika pavhesi 1 kusvika pavhesi 4 chete, totarisa izvozvo. Chidzidzo haizi maridzo. Jehovha akati kuna Mozisi, rayira vaIsraeri kuti vauye kwauri namafuta akaisvonaka amaorivhi akasvinwa omwenje, kuitira kuti mwenje irambe ichibvira nguva dzose kunze kwechidzitiro chechipupuriro mutende rokusongana. Aroni anofanira kuchengetedza mwenje iyi pamberi paJehovha kubva manheru kusvikira kwaedza nguva dzose. Uyu unofanira kuva murayiro unogara nokusingaperi kuzvizvarwa zvichauya. Mwenje iri pachigadziko chomwenje chegoridhe rakaisvonaka chiri pamberi paJehovha inofanira kuchengetedzwa nguva dzose. Amen. Ndisati ndatanga kuchidzidzo, ndoda kuti tibotaura pamusoro pekuti chigadziko chemwenje chaiva munzvimbo tsvene. Chidzitiro ichi ndicho chinotaura kuti zvinhu zviri kupi. Chidzitiro ndo rainzi kete, rakanga riripo pakati penzvimbo tsvene-tsvene nenzvimbo tsvene. Munzvimbo tsvene-tsvene mainzi mungone areka chete. Makamboiswawo hari yemana, makamboiswawo tsvimbo yaAroni yakabumbira maruva, asi izvi zvakakurumidza kubviswa. Ndikutaura izvi nekuti zvinotivhiringire vamwe, nekuti vamwe vanoda kuziva kuti atari yeincense, atari yezvinonhuhwira yakanga iri kupi. Kana tichinzwa muchishona, isu yatibatei inzwi iri. Zvikanzi chigadziko chemwenje chegoridhe rakaisvonaka chakanga chiri pamberi paJehovha. Muri kubadzwa ka? Zvinoreva kuti zvinhu zvose zviri pamberi paJehovha zvakanga zviri munzvimbo tsvene. Asi pamusoro pechidzitiro, inzwa izvozvo, kunze kwechidzitiro
Kana zvichinzi kunze kwechidzitiro, zvakureva kuti munzvimbo tsvene. Takati mukati mechidzitiro makanga mune areka, ndiko kune nzvimbo tsvene tsvene. Saka imi pakunzwa kwenyu itai mufungo wekuti iri ndiro gavhuna chidzitiro ichi, ndiro gavhuna rinotaura kuti chinhu chakanga chiri kupi. Zvichida shona inotikanganisa, zvichida vechirungu vakatikanganisa, asi ndinokutaurirai mufungo wangu. Nokuda kwekuti vaIsraeri vaipisira zvinonhuhwira kuna Mwari mazuva ose, zvakanga zvisingaite kuti zvinonhuhwira zvinge zviri munzvimbo tsvene tsvene. Muri kubanzwa ka? Naizvozvo zvinonhuhwira, atari yezvinonhuhwira, tafura yezvingwa nechigadziko chemwenje, zvose zvakanga zviri kunze kwechidzitiro. Asi munoziva kuti chidzitiro changofananawo neatari dzetebhenekeri, changofananawo neichi, netafura yezvingwa, chakangofananawo nechigadziko chemwenje. Chidzitiro ichi kete neiri ranga rasina kufanana nezvimwe zvirembedzwa. Uyu wakanga utori mudziyo unofanirwa kuuchitora semudziyo wenzvimbo wetebhenekeri yaMwari. Handei kuchidzidzo, manzwa kunzi Jehovha akati kuna Mozisi, ndiyo vhesi 1. Zvinomboreve chiko kuti Jehovha akati kuna Mozisi? Makanzwa pavhesi 2 kunzi rayira vaIsraeri kuti vauye kwauri namafuta. Rayira. Saka zvichireva kuti uyu watova mutemo kawo. Zvinotaura kuti nyasotererai murau uri kubva kuna Jehovha. Muchirungu mune zvinhu zvitatu zvanoda kuti munzwisise. Pane inonzi statute, pane inzwi rinonzi law, pane inzwi rinonzi ordinance, pane inzwi rinonzi decree. Pamanzwi 4 andataura, pane zvinhu zvitatu chete. Handizivi kuti muchazvisa sei muchishona, asi ndinoda kuti muende munodzidza, munotarisa, muone kuti zvakasiyana sei. Zvikanzi rayira vaIsraeri kuti vauye kwauri namafuta akaisvonaka amaorivhi akasvinwa omwenje, kuitira kuti mwenje irambe ichibvira nguva dzose. Saka pose panonzi Jehovha wakataura naMozisi, nyasoteererai ipapo panotanga pachinzi vhesi 1, Jehovha akati kuna Mozisi. Kana mateerera ipapo, tsvagai murau uri kubva ipapo. Pakanga pane murau miviri, mirau yakapuwa naMozisi nokuda kwekufunga kwake, achiinterpreta, achidudzira shoko raMwari. Nokuti dzimwe nguva Mwari anenge asina kutaura zvose. Saka vaIsraeri vaizwa nedambudziko kuti zvinotoita sei kana Mozisi asina kubvunzira kuna Mwari. Aiva pamurau nokukurumidza. Takataurawo kare kuti murau waMozisi wakanga wakareruka, asi waishe Jesu unodhura. Muri kubanzwa? Tikutaura kuti isu murayiro waishe Jesu wakarema, waMozisi wakanga wakachipa. ZvaMozisi zvanga zviri nyore kuita izvo. Vanhu chete mwoyo yavo ndiyo yakanga yakaomarara. Zvikanzi mitsipa yavo yakanga ita sei? Yakanga iri mukukutu. Vakanga vasingade kunzwa zvekupuhwa oda. Muri kubanzwa? Zvekungopuhwa oda chete vakanga vasingade kuzvinzwa. WaMozisi murayiro wakanga uri wenyama, wakanga uri izi kutaka. Kungonzirekedza kumwa mvura chete iyi, nokuti unozofa. Toregedza kumwa, zvinonetsa here izvozvo? Ungoti zvinonzi akuyambira ndewako. Zvikanzi akuruma nzeve
ndewako. Asi kana zvakuya pana Jesu zvainge zvakati omei mbicha. Jesu aikwanisa kukudza kuti unokwanisa kumwa mvura iyoyo inouraya kana unokutenda. Murikunzwa? Zvasiyana naJesu izvi. Mozisi ari kutaura panyama kuti musamwe mvura iyi nekuti ine muchetura munofa. Jesu ari kuti mvura imwe chete iyoyo munokwanisa kuimwa kana mune kutenda. Murikunzwa? Ndechii chakaoma kuita ipapa? Itai Mwari wedzerai kutenda kwedu. Zvokwadi kutenda kwedu kushoma. Nekuti nyangwe Ishe wedu woenda wokwira kudenga wakataurira vadzidzi vake vakati, muchabata nyoka hadzingakurumei, muchamwa michetura haingakuurayei. Muri kuzwa simba raMwari? Zvesimba repasi pano zvokuti takamwa poison tinofa zvakanga zvachinja kuna Jesu. Kwanga kusina poison. Muri kumanzwa? Nyoka iya yaifanirwa kuruma ichiuraya yakanga isarume ichiuraya. Nyangwe yakakuruma inenge yangokugunzvawo yangokupawo ruta. Uri kutomboita hausi kuona kuti uri kundikuwadza here? Woisiya ichienda. Hapana zvekutora matombo kuitaka nemabwe. Iya haitombokurumawo pekutanga nekuti inenge ichiziva kuti uri mutende. Muri kumanzwa? Sauro chaiye zvanzi wakabata nyoka vanhu zvikanzi yakanga yakamonera. Vanhu vakati munhu yafa. Ambenge achida kuurawa negungwa. Zvino wakuda kuurawa nenyoka yabva mumoto. Zvikanzi munhu aifanirwa kunge aita zvakaipa chaizvo muupenyu hwake. Zvikanzi asi akangoizunza ikabva yapfa. Zvikanzi vaona kuti apedza mazuva 3 kana 4 asina kufa. Vakataka kuti uyu ndimwari wadzika pasi pano. Murumbadzwa? Zvokwadi akanga ari Mwari wadzika pasi pano. Asi rakanga riri simba raMwari, akanga asiri munhu. Mwari wenyama akanga adzika. Simba raMwari rakanga rarakidzwa maari. Isu takataura kuti chiti nonga pachidzidzo chapera. Padzidzo zvataitaura nezvaJohani Mubhabhatidzi. Titi Johani Mubhabhatidzi wezhira. Muzomupaverenga ipapo muzoteerera zvidzidzo izvozvo. Kana kuti tsamba kuna Teofilo. Muzoteerera chidzidzo ichocho. Takataurawo tichiti hamungatongosvika kuna Jesu musina kupfuura pana Johani Mubhabhatidzi. Makaziva kuda murau waJohani, muchadawo nokukwanisa murau waJesu. Zvichienderana nezvatabva kutaura manje pakuti murayiro waJesu wakaoma, murayiro waJohani munondo. Kana makunda murayiro waJohani, hapana chinokutadzisai kuti mukwanise murayiro waJesu. Asi iko zvino maKristu mazhinji anongotaura nyaya yekutenda kwaasina, nokuti murayiro yaJesu havatombokwanisa, havatombosvika kana kukwanisa murayiro yaJohani yakanga iri nyore. Jesu haatauri here pamusoro pamurayiro achiti hakuna kana tsanga imwe kana vara rimwe remurayiro ringapfuura kusikira zvose zvazadziswa. Uye mukati sinzi Jesu akafa zvose zvakazadziswa. Hongu zvakazadziswa. Asi murayiro haufi. Denga nenyika zvichipera zvichida tangoona uripo wakamira. Kuti tinozotongwa nei kana pasisina murayiro? Tinotongwa nekutenda kupi? Kutenda kuita sei? Kutenda muna Jesu. Pane kutenda kwenyama. Katokwanisa kutenda Jesu wenyama. Zvokwadi. Takapinda mugehena futi. Zvikanzi Mwari anotsvaga vanomutenda mumweya nomuzvokwadi naIshe wedu Jesu Kristu. Parangarirei pavantu. John 4 kana muchida kuonozvitarisa. Paaitaura Ishe wedu Jesu Kristu paaitaura nemukadzi weSaika patsime raJakobho. Johani naMozisi naJesu vakafanana papi? Johani naMozisi naJesu vakafanana chinhu chimwe chete. Nekuti Johani naMozisi zvaive zvingwa zvamararamiro avana vaIsraeri.
Johani achimirira vaprofita vose, nyange Mozisi anga ari muprofita. Asi tinomusiyanisa nekuti kana takuti Mozisi takutaura murayiro sezvaungori, vaprofita tingatongovati rudziro yemurayiro. Muri kuzvinzwa? Jesu akanga uri Jesu panyama. Zvikanzi makadya nyama yangu munoita sei? Hamungatongofi. Akazviti ndiye chingwa chakabva kudenga, chingwa chaicho. Zvikanzi nekuti vakadya mana mugwenga vakafa, asi makadya nyama yangu imi nokumwa ropa rangu hamungafi. Vanhu vakati chidzidzo ichi chakaoma, hatimbosiyana nemurume arega kupenga. Jesu waiva chingwa choupenyu. Johani Mubhabhatidzi waimirira vaprofita. Kana musina iye hamungapinde muumambo hwokudenga, nokuti vaprofita ndiwo mweya womurayiro, asi Jesu ndiye mweya woupenyu. Saka pose pamunonzwa zvichinzi Jehovha wakataura naMozisi, tsvagai murawo. Mukasatsvaga murawo, marashikirwawo nei? Nemweya. Mukasatsvaga Mozisi, mucharashikirwawo naJesu. Mafuta, verse 2. Rayira vaIsraeri kuti vauye kwauri namafuta akaisvonaka amaorivhi akasvinwa omwenje, kuitira kuti mwenje irambe ichibva nguva dzose, ichibvira nguva dzose. Zvikanzi mafuta akasvinwa omwenje. Mafuta aya ndinofunga kuti ndiwo mafuta akanga akatsetsekesa, nyange kupfuura mafuta avaibikisa nawo. Zvikanzi akaisvonaka, muri kumbadzwa, amaorivhi. Chigadziko ndo chinopa mwenje. Ko zvapakunzi mafuta ndo ari kubuditsa mwenje. Chigadziko zvangofanana nenyama, asi mafuta ndo zviri kubuda pauri. Uri kuona mabasa ako, kutenda kwako nezvaunotaura, mafuta iwawo ose zviri kubuda pauri. Iwe ndiwe chigadziko chemwenje panyama yako, nekuti tinokuziva kuti iwe unonzi ningi. Asi zvinozobuda mauri ndo mweya wako. Kana uchituka une mweya wekutuka, kana uchiita setsoko une shavi resoko, kana kuti shavi reguro. Unokwanisa kunge une shaviwo reshumba uchimbodzvova bese bese. Mweya uri pauri iwowo uri kubuda pauri ndo mwenje wako. Zvikanzi zvino kana mwenje wako riri rima, rima iro iguru sei? Mafuta aibva kuvana vaIsraeri, ndo chinhu chakakosha icho. Mafuta aibva kuvana vaIsraeri, akanga asingabve kudenga achiuya kuvana vaIsraeri, aibva kuvana vaIsraeri achienda kuna Mwari. Akanga akaisvonaka, mabasa enyu akaisvonaka. Mafuta aibatidzisa mwenje. Paari ndo paibva mwenje, paari ndo paibva kuvhenekera, nokuti mafuta aipa chiedza, aiva okuvhenekesa. Mweya wokuvhenekesa mabasa avaIsraeri, kwete avana vaJakobho. Urikupanzwa? Vana vaJakobho navana vaIsraeri zvakatosiyana. Hakuna kana munhu mumwe chete. Ndikutaurai ndakamira ndiri pamberi penyu ndichikutaurai kuti hakuna mumwe chete wakazvarwa ari muIsraeri. Hazvikwanisike. Nyangwe vana vaJakobho vakanga vasiri vaIsraeri, vakatozotora zita idzva rababa vavo ndokuzonzi vaIsraeri.
asi makaenda muhistory dzavo munoona vakuzvibhendesa vakuda kutanga kutaura kuti aiwa zita rekuti Israeri akanga atitoripo kare kubva pakuzvarwa kwaJakobho, kuti vabvonzivo vaIsraeri. Hakuna zvakadaro. Vana vaJakobho vanongoramba vachitumbuka vachibva pane rimwe zita vachienda pane rimwe. Murikuzviona, kana vachibva pana Jakobho vanopinda muna Israeri, vobva muna Israeri vodzoka futi muna Jakobho, zvichienderana nekuita sei, nokutenda kwavo. Tasi mafuta okuvhenekesa chii anobuda pavana vaIsraeri? Michero. Murikuzvinzwa, kana kuti zvinhu zvakarura nezvitsvene zvavakaita, mabasa avo okururama noutsvene, mabasa echiedza kwete erima. Tingati kureurura mabasa akanaka akaitika paIsraeri, akaitwa navana vaIsraeri, nokuti mabasa acho akanga asingangobva pamiitika, namatombo aitobva pavanhu. Mabasa aya aifanirwa kugara achiitwa nguva dzose. Haasi mabasa ekungoramba muchidzokorodza zvinhu zvimwe chetezvo. Zvakanaka stereka, nekuti munonzwa kuti paya pavanotaura munhu kuti mwanakomana waDhavhidhi akatora umambo akanga asina kuita sababa vake. Pane zvimwe zvinhu zvaaita zvakaipa. Zvikadzi wakanga wakanaka kana kuti wakanga wakaipa, muenzaniso waipuhwa pakati paJerobhoamu navose vakatevera paumambo hwaIsraeri. Kune munhu mumwe chete wandingataura, Hezekia wenzi akanaka, zvakakazoita kamukana kakaipa. Manase mwanakomana wake akatanga neuhipi, zvikanzi akazotendeuka kwokupedzisira. Pana Asa naJehoshafati apa pakanga pane vanhu vaitawo mabasa akanaka, vanhu vaiteererwa naMwari pakutaura kwavo. Ndichitaura pamabasa akarurama, kutenda hakugumira pa1 level. Kutenda imba yauri kuvaka kuti ugogara iwewe. Haipere pakukwededzerwa kwayo, haipere pakuvakwa kwayo, haipere pakunakiswa kwedzimba dzomukati. Uri kupanzwa? Nefenicha inoramba ichitengerwa fenicha, zvidhara zvichibuda. Hakuti kuti zvidhara zvanga zvisina kunaka, zvanga zvakanaka, asi pane nidhi yechenji yekuti paise zvimwe zvakanaka zvichida kufura ipapo, zvichienderana neupfumi hwaunenge uchiwanawo. Zvino kana upfumi hwako hwakuderera, masofa akanaka wanga unawo akabvaruka, uchakwanisa kutenga masofa anodhura aya akanaka? Kwete, wakutenga akachipa akareruka. Ndo zvinoenderanawo nekutenda kwomunhu namabasa anobuda pamunhu. Saka saizvozvo mweje wako unenge wakupera, wakudzoka uchiita mudiki. Pawaimbenge uchivhenekera stereki, uchiona stereki, unenge wakudzoka manje, wakuda kudzima. Unofanirwa kungwarira, unofanirwa kuzvirangarira woga iwewe kuti mweje wangu uchiri kuvheneka here semutende, kana kuti wakupera. Garai muchiita mabasa iwaya akanaka, muchiawedzera pakusimba kwawo. Anofanirwa kugara achiitwa nguva dzose. Musadzokere shure, enderai pamberi. Musazvikudza namabasa amuri kuita iko zvinezvi, nekuti pane mamwe akanakisa aripo anotevera. Saka tingati kuvhenekera uku inhoroondo dzavaIsraeri dzitsvene. Tazotaurawo nezvazvo zvakare patinenge takutaura pamusoro pechingwa. Asi ko zvinezvi tichiri pachigadziko chemwenje, asi matoona kare kuti pane relationship iripo, pane hukama huripo pakati pechingwa nemafuta. Ndatobuda kudhara, vamwe vatoonera kudhara. Kana musina kuonera, tichakudzidzisai. Don't worry, musatambudzika zvino.
Naizvozvo pane ukama pakati pechigadziko chemwenje netafura yezvingwa. Chigadziko chemwenje hachifanire kuti mwenje wacho udzime. Hasifanire kuti unobva wati nhoka kana chiti mwenje wadzima. Aiwa, hazvifanire kuti wobva wati nho kwangonirima chete. Kana watodaro zvatoshata.